Christopher Mutsvangwa anozikanwa kunzi anogara achiaccuseiwa achinzi iwe Christopher Mutsvangwa, we are not sure kana wakatomborwa hondo chaizvo. Panapa onekwa achitiza kurwatubo wakananga kuDubai pamusoro pemaprotest ari kuona kuti aiwa chinenge chakala vanyatsi kuziva kuti situation yava tense panguva inoyi. Yavari kuona kuti anytime they may be attacked, they may be bombed nemaforces abomshwa Geza. Ndobva ati zviri nani zvangu ndirowe pasi. Sana pita mashoko amudanyirwa pada kuti subscribe or like on the bell icon. Ndiri BBC unobudanyirwa chite. Breaking news. Mutsvangwa has left the country to Dubai. ZANU-PF's spokesperson declared himself VP Chwenga's enemy #1 after an interview he did with dug-up journalist Maynard Manyowa. Ndo mashoko anobuda panapa. Vanhu zvava kutonakirwa zvavo vachiti aiwa ndo these guys vanozviti ndo nyanzvi aiwa the ruling party ZANU-PF ndo vanozviti aiwa magurus aiwa ekuisa liberation munyika yeZimbabwe ndo vanozviti ndo war fighters. But when it comes to defend their own party and their own cronyism and their corrupt rule, they run away. Today, marking the day ratukona kuti war veterans are kutonga na blessed Geza vari kuya vachiratidza unyanzvi hwavo vachiprotest against the corrupt rule in 2030. Tona kuti vana Christopher Mutsvangwa voshayikwa vorwa pasi anova iye the ZANU-PF spokesperson. Tiudze mafunguro enyu kudi pamusoro pechiitiko ichi. Vanhu zvavo panguva inoyi vakutongonakirwa zvavo vakutongoziva chokwadi kuti aiwa these guys they are just good in talking, they are just good vocalist. Ndo vanogona kutaura kachirungu vanyatsi kuziva kuti aiwa vanodraw attention yevanhu. When it comes to executing aiwa vanotiza. Tiudze mafunguro enyu kudi pamusoro pechiitiko ichi muna comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.